Indi netu kwa delight chipinziwe. Nangoro kutenda ya nechipo cha mare ya matipa ya kutipatari. Ino shuira kunga chipasa. Mtuzo owa nika mchawa ya simu zewa chikoro chini. Hei ni ngaranda hivyo. Tinda hivyo. Niru basa ya kutipatara school fees. Na maita. Nichu chuchu changu chukuti. Tizo simu zero. Chikoro chino. Ngaranda hivyo. Natenda shwa. Tino shuira kuti. Naita zo kwanza ukupasa. Uye chikoro kwa chedu chazo kwanza kuona shun shaka wanda vakwa mwuri, niku vakwa tiri, niku dako kutitunonga tapasa. Nukutendai, nesipo chedu. Taida ozo akare kuti zirege kugumira pa mafofo chete. Nekuti muri yedu iri kutangira kufomo wani. Tiri kufomo wani tinotuwa nevana vanoneka, vaka shaikiru, ndimaina baba. Vamwe vachioneka vari vulnerable zvinoreva izvo kuti vanenge vachishaiwa anobatsira panyaya dzemaschool fees. So madropouts anozowanda nekuda kwekushaikwa kwemari. So taida kukumbira kuti dei vakwanisa kutorawo vana kubva kuform 1 tonosvika kuform 4 kwacho.